ufuna kutotorera andiserina chinzvimbo chako. Anovatorera chinzvimbo chako. Ndiri palive. Ndiri palive. Ndinongoda kuti zvinhu zvichifambe. Ndinoona zvinhu zvisingandiitire. Ndiri palive. Oh, sorry. Ndinongoti ari muzozva mukutaura. Munotaura kuti mafa. Ndataura. Mai. Yangasatatanga. Guys, kunondokondotopfeka size 50 chaiyo. Nokuti ndiri kufidhiwa kwete zvekutamba. Kunondokondotopfeka size 50. Iri kunaka. Maprawns kaya. Ndo pandafarira maprawns. Ndatoenda mumarket kuti kuendera mumarket mimi. Kunotenga maprawns. Oyo, mamuendera munina wenyu zvepresident okuita sei? Mamuendera mufana wenyu chete. Market. Guys, ndabigwa inonzi chipo yamabika. Inonzi pilau rice with prawns. Saka mune 3 types, mune 4 types. Mune mamussels. Ndamaona mamussels. Mune sweet. Tuhoshwa. Guys, ndikudya hoshwa onai. Mune aya maprawns aya. King prawns. Kwengwe ndokudya ndiyani. Saka mangosi yachinhu one chete. Chete ngoti mabikira munhu ise chilies. Aiwa chili kanda tindozokubikira yako paside because ndikada kuzoisa uko. Ratsikwa. Aiwa pana baba vatibikira mba kwavo vatichidzoke chiyamba kwavo. Sati kwenda nohlamba kwavo. Tina baba vatibikira lunch guys. Kureisa lunch oroisa pamheni. Vanyazoti vazo take your time I'm cooking. Wazobhadhara iri mari yekuti. Baba vaya ifeni ndai mungangu kubhadhara sana. Ndinga penga mkwama kuti msawe. Sawe. Manager basa rake ndiri. Manager ndiri asi basa rake asire kushina vanhu. Nai. Basa rekushina vanhu. Manager Melly ndakagara kuudza kuti muno manager Melly. Au manager everyone. Melly ndiye wauno manager. Akuchagara pa. Mari shamari. Ukutaura ka uchijika. Pani chagara pa. Right. Igonyere magaro na gumbo rake. Pana makumba. Zvino makumba akadai. Kana guys, unayo. Chikafu chakanaka kudai. Ani izve makoni. Unayo chikafu chakanaka kudai. Kuchona icho. Machiona chikafu chakanaka guys. Atisara mazhinji kwa chidzoka ku Africa. Indakuzera ndichadzoki ndakatogana kutogara kuno. Kuti drive I miss you, you need to come home kana tunepi kusauth there. Ngaiwa kuma ndekuno kupemba. Ndikatwara kusikuva kuma ndekuno kupemba kusauth ayi wasikudzoka. Kwa chirungu chokachidza. Shuwerekero. Ndakadzora chirungu andi. Shogona udaro. Adume bakarwadza. Asi vangwari kublock vakaregerera. Kana kuti munhu abudire. Indava Silia waonani? Sicilia waonani? Jena ngari kwa waona adzoka. Ameni pama udani kwakarigwa nemunhu wako wakanga kukuwa. Ameni ina asina namboregerera munhu. Kudla A. Kai kudla A no comment. Sikuya zondisaini. Vanhu varomboyana ndikudya. Shamwari ndikutodya maprawns sha comment or no comment. I'm just eating the prawns. Yes. Yeah. Chatokuisira katishika uchakudya wakangogara. Kuma prawns ga? Ndinge magona. Ndatenga ka box kima. Munatoisa ne butter. Mumaisa butter. So guys, nakwati ngotoziva kuti ndabikirwa chikafu chanaka. Uzgoita our brother Nipa diaries who's also cooking dinner for us. How I love them. Hey, you know after Ravi sora ko Africa sha tinge Andra Africa no dura tinge astro name prawns ndakutaridza 110 ayo kai Tagariswa kumashure guys ndadzingwa kumberi kaindotaurisa
pane munhu apasa gaiwa netraki pasera munhu angagaiwa ye netraki angagaiwa akasutomboona kuti pane mota iri pasa imi akachimugaya straight away ivo vanenge vachida kuitawo makwikwi netraki kwai chizokai kumbata nherera ine madzenyu ndokuma kuita nherera sei ndichigara ndine mipano ndogara ndine mipano mugoita nherera sei kwai mapronzi chanonzi chine shona makonye echirungu anonzi makonye echirungu kana kuti makonye emumvura amene aiwa kutodzinonzi nechirungu ina ndombosiiwe neshona rudo aunzawo mapronzi iwe Max maidodoi imi makambondedza chikafu chenyu kwai zvakasiyana kuziva kuti mai vari kure pachijina mai vari kure but anytime you want me just a phone call anytime you need me just a WhatsApp message or a phone call tinototaura nyaya zvoti ambofili kuti tiri kuno ini sina kutokudzai ndichikuta nemba WhatsApp maitongofila ndine miko anytime WhatsApp call zvatofaya pakutotaura ndingori kure kwekuti ndiri kure kudai saka guys kwai zvindumure zvemakakanje inzwai guys saka team Africa next year chitakaikuita zvehaiti handitavekwe mamenge muri kuera muchadzingwi zvenu hatichadzingwi this time toda venyu kwayo guys makaona zvatakaitigwa neUK toda venyu kwayo guys zvinu toda limousine toda limousine nevenyu kwayo guys limo pana maidodoi ndine zvara uripiko newe maidodoi asuri kubasa team Josi please titirewo zvisvinu gore rinoya titirewo zvisvinu gore rinoya team Josi makazviona kuti kudiwa hama kodiwa limousine kunodiwa venyu zvinu nasi nokumbonaona uri modification nyuwani kumbonaona uri modification anzodawo haiti kumpumalanga muri vashoma munoya kuJoburg kumpumalanga muri vashoma munojoina kuJoburg munoya kuJoburg sati togara kuJoburg kwani tinoenda kuJoburg kozi tiri vashoma munoya kuJoburg guys kusangana nevamwe kwakanaka zvakanaka kuungana nevamwe hani mazvona tizvozvi timu rasimuka zvokuti SA ratokontribhuta mari vakutoenda kunoona princess musikana tetaura nesuro yari kurwara akaadmitwa ya vatoenda mari yake tokontribhutwa kuti anosvika kutengerwawo mabhanana awo maheuchi munhu ari kutorwara zvokutodaro kwanzi team UK pakaipa inoda research too much but vatodzidzisawo kana ivhi vatodzidzisawo vakutidzidzisawo kuti zvinhu zvakadii anzi kuharare ya kuZimbabwe yes kana ari pakimo vanhu vasaendi kune ari kurwara avasaendi kana ari pakimo okay vanenge vachitokanganisa immune system yake because immune system yake yawiki ari wiki chema sedataura naye ndakaida kuchema hangu pafoni sinozongoshingisa saka ndakuende limited people very healthy kusaende mazvano kune ari healthy aiwa pane zvimwe maflu nechichi kwanzi kana une flu kana une chi vari kuenda kunoona mando musaenda hanzi because nechemotherapy zvinotowedzera nodini muhlanga waimboregere kuuya uzoona kuti madhairis asi kumira akatotoendera mberi hatisi kumira tikutoendera mberi waruza warara waruza chakanakira isusu timu tozongokubata paonekwa dambudziko ndo patokubata because you come back wakuti ndibatsireiwo utoti who are you tachikuziva zvedu who are you iwe ati mazviona saka zvakanaka sei kuRustenburg hatina kuwanda precious kuRustenburg
Atina kuona zvekudaro zvokuti tingaita saka titsvaga central pekuti munhu wese tinokwanisa kuenda tese. Titsvaga central place of which central yedu ndiyo Joburg. Yekuti nhamba Mpumalanga angakwanisa kupinda muJoburg. Itiso raSunnyside tikwanisa kupinda muJoburg. Pretoria angakwanisa kupinda muJoburg. Saka Joburg yedu ndiyo central. Joy murisei kona maini Joy lini ndakurova kudai kana mbonditumirawo drink ende musadaro so Joy lini ka Joy line kuti mbonditumirawo drink swa Joyline Kim ndiyo muda aita sei munhu wedu kuonekera kana saonekera kanza tofa titonomclaima totonoclaima bhodhi yokuti ai kama tozati ita henyu maplans ese asi tiregei imbe tisu vanhu vake gaiti imbe gaitiperekedze bururoi hanzi Joy hanzi namukoma godhoni undibate kuseri fana ndikuda African attire yangu ane rangu dress vatogona vataura ane rangu dress rakasotena ndine rangu randakasoendesodekwa kuti hara ndimwana ndiri kuAfrica matogona Joy ndauya rokwe rangu remavara chengetai nekuti ndiri mushishi kukumbira kuvatongi todzingisa vaimbi nescot ewa surutsulu nsani vangu hana zvanokuclaima ndewesano ndewemumba ndabuti vafunza kuti imoya rini kotsana kwamboya tiripo naye kwai madhairis ndopfeka size 7 sina yamadzoka ndine bhini ndakatozara dramu 100 kutozara gaidza ndiri kunonga murodhi hembe svinu dramu 100 kutozara saka musandoenda kudze muzondimirira kuairport kuzosiya hope kuapnot ndekuti kumba kwedu ndokumba kwedu 1 Joy kumba kwechituko kwatinogara kuLiverpool ndokumba kwedu kwechituko ndandisi kuBirmingham ndiri kuLiverpool saka munhu anenge achifanira kuti nhasi muri kupi muri kuBirmingham kana muri kuLiverpool ndoti mazano ndiri kuno kuLiverpool chauya Joy tichiya ndichizotora dhezi rangu rongosono handongotora rako totopfekera naferi mopfeka Africa attire dramu rangu wanira kutozara saka michigadzirai mari yedramu kuAfrica gadzirai mari yedramu racho tozodabhadekwa 300 pounds Yes Melly yane zita rangu ndiani Melly Matiyenga ndio zita rangu kairoti infu Yes Melly ndio zita rangu irori Yes sister first time kukuona pano Melly, how are you? That's my name on the birth, Melly. How are you, Melly? Chauya Joy shishwa ndoendo kusia opika wani nikumbenda kuLondon pa weekend pa weekend ndinenge ndiri kuLondon guys Messi masha muriseko murora kuleza kufa Messi muriseko kuleza anesa zodzi yangu nekuti Mrs Melly vakanyeba muri kuya rini muze muri mwanyu kuti ndouya muze muri mwanyu ndosvikako guys mza 16 June vanhu vari kuLeicester guys kune barbecue kuLeicester yatiri kuita mza 16 June please make a date huyai tisupport huyai tifare please my diaries mza 16 June kuLeicester huyai tifare shokandrai flyer asi huyai tifare hanzi naPriscilla achitetere niwonomo kuti simeli mutete wangu yoyodedza kuti simeli
where it's not smelly. Priscilla, it's not smelly. Guys, Mr. 16 Leicester, guys. Mr. 16, please make a date, guys. Right, Jabule. Mapiana ningakati tea, guys. Mapiana ningakati tea. Shona music. Ningeri tea, guys. We have to never na menu 20 pounds kupinda. 20 pounds kupinda. 20 pounds chaku sly flyer. 20 pounds kupinda, guys. And uyai. Nenda kumbovhara live, guys. Tikunda kurufu. Ndio kana tabvunidzwa kurufu. Tozokuitira ida tombonoimbira mumwe wedu, da tombonoimbira shamwari yangu, guys. Da tombonoimbira shamwari yangu, saka ndokwati kuenda kurufu. Kana vatibvumidza kuita live tichiimba, tichaimba, tichitambawo, tichimuchema tese nemiumba. Mwe venyu makawanda muri kuchema, ndakaona makaisa picture yake pamaprofile pictures enyu, because angari munhu aibatsira zvakasimba. Vazhinji venyu manga makutomuziva in person. Ndakaona vakawanda vakaisa maprofile pictures, profile picture yake maprofiles kwenyu. Saka kana vatibvumidza changu tona tasvika takuita nditi tunochema mumwe wangu, tunochema shamwari. Ini ndinochema shamwari yangu, guys. Ini ndikunochema shamwari yangu. She was my personal friend. Ndikunochema friend yangu, ndiye ndikunochema. Saka kana uine any comment that you want to tell me about how to mourn my friend, please keep shush, keep z. Ini ndachema my friend the way I want, because she was my friend. She was my personal friend. Zvokutodaro. And kana ndikanda kudzai kushikona kona kwamuri kusana mchitaura kutwa yedu. She was my personal friend. Saka ndokubatai, guys. Ndokubatai pa second half kana tasvika. Love you, guys.